Streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Iyi nyaya ika chekutanga chandoda kuzivisa iri kutanga kutaurwa neni nekuti ndini sekuru vevanhu ndatoita kutodanwa naTongai Gwaze uyo anozikanwa achinzi Greatman kuti ndinge ndiri ndinonzwa nyaya yaari kuronga. Maisa sekuru aneka 1 gig katozika kana kauka 1 gig vabva vatotirega ndimhanye nacho kunozivisa vamwe. Zvinhu zvachona zvinongondibata so but chiteerera kana uri munyowani paSaint TV, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chizurudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Nyaya yandauya nayo vazukuru inyaya yekudaiwo tipinzinde munyaya yedu. Tongai Gwaze uyo anozikanwa nekunzi Greatman, and the Greatman abva andizivisa nyaya yakanaka. Ndanomuona vazukuru obva andiita kundidana padhuze zvikani sekuru ndine secret yandiroda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisa. Ndika secret uri kuzarawo sekuru nyaya dzemasecrets dzinovaremera. Zvikanzi nyaya yandinayo sekuruka muna February ndafunga kuti ndichate nemudzimai wangu uyo anozikanwa nekunzi anonzi Silibasizo Masara. Silibasizo Masara. So ndoda kuchata namai vemwana wangu ndichiva appreciateawo nechokwadi kuchengetana kwatiri kuita uye nekundizvarirawo kwawakandiitawo chimuzukuru chenyu icho. Ndikati sure inga waronga zvakanaka. So vazukuru nyaya yamuri kutotanga wenzwa neni, not naGreatman, right? Greatman ari kuronga kuchata nemudzimai wake next year, gore richitanga muna February, kutanga kweFebruary, first week ya February. Greatman musi wa6 abati ndoda kuchata nemudzimai wangu. So inyaya yaari kutoronga kutaura kuno. So sekuru weZimbabwe chinzwai nyaya iri panapa, ndoda kuchata nemudzimai wangu. Ndikati inga uri kuronga chinhu chakanaka. So neniwo ndine ndichiperekedza masteps ndiri pamuchato waichi wemuzukuru wangu. Muchandiona pamuchato. So ndonyaya ndandikuzivisei kuti vazukuru ngatigadzirei kutanga kwegore muna February, mwedzi werudo. Greatman arichanga achipanana zvitsidzo nemudzimai wake. Amai vemwana wake vachanga vachichata. So ngatigadzirei kuenda kumuchato muna February before Valentine's Day. Ndogwara ndandiuye kuzokuzivisa vazukuru. Mazuva andiri kuita kudanwa nemacelebrities nemasocialites vachindiudza zvavari kuronga. So kana usati watondidanawo uri celebrity kana socialite, ndini sekuru vevanhu tidane muzotiudza kuti zvinhu zvamuri kuronga. yaGreatman tatouya nayo. So from uncle side, the only Zimbabwean uncle, ngataurai comment section kuti munofungei. Musanyora zvoti sekuru munoremerwa. Ndagara ndotoremerwa ndichiti much love.